Madokachere mabuja tauya ano nhau dzanyasi zuva rochigumi nosere mwedzi uno waChiwabvu. Nyasi tiri kutanda nokunyepa epokare kuti wari kunyoresa zvitupa waye wachiripo papuraimari yopakaunye nopamasango nopamudzonga endai konyoresa ipapo kusvikira zuva rochimakumi nonhatu mwedzi uno. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvipera sei tigokunyepai. Bepanhau reHeraudi ragoreketa iro kuti kwai wanoita wakawaka fekitari yokucheka matombo masvipa nokuapenyesa pokare kwai wapedza kuita basa ro. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichiita sei nokutoti ipapa dombo dzvipari raita kuburitsa tsungununu vanhu vazhinji rutoita kunge heno rakatumiwa kouya kuti ritsvomwese vanhu uye kuti rifadze vanhu. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichiunza budiriro chere kana kuti panenge paribe zviri kundoitika izvezvi kuti paribe budiriro iri kuuya asi dombo dzvipa riripo richichehwa mazuva ese richindoburika munyika medumo. Kumataraudzi mhosva mugwicho waMP Nyabote kwaiapuwa mwedzi 12 yokugara mujeri nokuda kwokudhuma vanhu kwokonzeresa kwaakagoita tsaona peduno pamutoko pano. Padhoni Kudzai Nyabote apuwa mwedzi 12 yokugara mujeri yotsaona yaakagokonzeresa kuita zuva rochina mwedzi wapfuurayu. Idi zvakaita kunyangariwa kwai aida kugopfuura dzimotika dzinosvika 3 kabodzi akabva aenda kopwanyana neimwe motika yenge iri kuda kuti kukona kuenda kumarijoku. Aidi zvakaita kunyangariwa chaiko. Tinoramba tichindoti vanhu ngongwarirai nokuita tuzvinu pamunenge muri kuchaira dzimotika dzimi. Matobo noburirima kwaidza nzvimbo dzaisiwa pamugwarandega nokuda kwokuita chirwere chomahungwe chofoot and mouth. Vanhu vari kuita kurangaridziwa kuti vareke kugodya nyama inenge iribe kuongororwa nokutoti ipapa vanokona kundotatapurana nacho chirwere ichi wakapfa. Mapurisa anyasi agoburitsa mazita avanhu vaye vanomwe vakagwarashiwa mugodhi wakawira mugodhi watakakunyepai. Kwai vanhu vandi Abhi Mudimba, Ezweni Masuku, Crispin Ndlovu, Wisdom Munsaka, Desire Ncube, Mbongeni Chester, Panganai Chimuka ndo vanhu va. Paribe zvatanyepiwa kuti wachaikiwa rini kana kuti zvichadini asi ticharamba chindokunyepai kana zvaburika. Tiri kuramba chindoti mweya yavo aiwa ngaizorore murugare. ZEC waburitsa masoko aribe kuningisika zvezvinu kana kuzivikana kuti anga ari kumboreketei. Waanga wari kureketayo kuti kwai sarudzo munyika dzaakude kukonzeresa kuti vanhu vaite kukanana chaiko uye kuti vanhu vawirirane. Idi zvakaita kunyangariwa. Wari kutoita kunge wari kuda kuti sarudzo dzireke kuitiwa nokuti dziri kuramba dzichipatsanura vanhu uye kuti dzibatanidze vanhu. Heno kuti akawanyepa kuti sarudzo dzinofanira kubatanidza vanhu mbani. Idi zvakaita kunyangariwa. Charamba edu tichiringa kwazvinenge zviri kuperera. Kambani yoNyaradzo kureketa kuno iri kuziya zvokuita nokuda kwomhuri iri kureketayo kuti kwai mutumbu umwe wavo wakange wanyoporiwa muromo pabodzi pouno mhuno. Idi zvakaita kunyangariwa. Paribe agoziva kuti chii chakanyatsoitika kana ivo kuNyaradzowo wari kureketa kuti chii wari kutoti peno makoso akaita kuti zviitike. Ticharamba takaringako zvinenge zviri kuenda kana kuti womhuriwo wachazotambira chere chitunhacho chiribe mhuno. Ticharamba tichiringa kuti zvinenge zviitikaira sei. Nyika yeZambia yatuma vanhu vanosvika 10 kuuya koringa kuti mamiriro ozvokutekeresa munyika akambomira sei. Wari kuti ivo watoringa kuti hurumende yedu iri kuzvikona seiko zvokuita kubatanidza vanhu vakazvimira wegani pabodzi pouno mabhazi ehurumende kuti wese watakure vanhu pabodzi. Idi heno kuti wari kuuya kofundei tiri kuda kutofundawo kwavari kuti peno vanoita zvezvino nokuti kwaoko aiwa inonetsa bamanetsera inomboita kweduno. Ticharamba takaringa kuti vanenge vachipedzera pakuti idini. Tiri kufara kambani Delta yabenhutsa pokare chibukuno shamwari mutambo
mitambo yopasi chigare. Aidi zvakanaka izvi, tiri kuramba tichindoringira kuti ukwedu wachaendawo kotamba notsotsa ikweyo kuti zviite zvakanaka, wachiwanyepa nokuwaratidza ubuja hwedu. Tichagokunyepai zvinenge zviri kuitikazvo pazvinenge zvakudanidziwa pamberi pam. Toringadzo mutambo woZimbabwe cricket wakahwina nozuro mutambo T20 wokutanda wakatamba noNamibia. Mangwana vanenge vari kutambapo kare mutambo wechipiri weT20 nochikwata chebodzicho kuQueen Sports Club. Tinovashuvira tuzvinu. Tiringedzo pasi rese. KuSouth Africa wazhinji wari kuhwadziwa nozvakareketiwa nehurumende yavo kuti iri kuda kuti igouse mureza wakakurisa wakarepa mamita anopfuura 100 kuenda mudenga, asi uchidya mari inoita mamiriyoni emarandi 20 22 million rands. Pakaita kunyangariwa chaipo hino kuti wachaikona chere kana kuti zvichasiyiwa zvakadando. Ipapo pokare nyika yeSouth Africa iri kuita kuhwadziwa kureketa kuti nomukwiri uri kuita zvinhu apa kwakatoringirwa kuti penopera kumwedzi uno kunokwira pokare mapfutawo dzimotika zviribe kana kumboitika pasi rese. Aidi pakaita kunyangariwa, ticharamba tichiringa asi wanhu wakafita kuhwendo huno kuita zvokutoratidzira chaizvo nokutoti kuoma kwaita zvinhu kuzvinuba. Ticharamba tichiringa tigokunyepaiko zvinenge zviri kuenda. KuSomalia wagoisa anonzi Hassan Sheikh Mohamud kuti ndiye aite mutungamiriri wenyika. Aisiwa kochipiri nokuti akambenge aripo pachigaropo akabvapo mugore ra2017. Aidi tondoti makorokoto chivimba kuti wanhuwo wachapfumvura kana iye apinda pachigaropo. KuMalawi kwai kwanetsa izvezvi mamiriro opfumi ari kuramba kutekaidzika zvisvinu. Kwai wachakwera muromo wavo unoita magwi akatsetseka anoreketa chirungu chokuAmerica, asi pfungwadzo nomaitiro wavo aiwa paribe kana chisvinu. Ipapa kwai wachiribe kana mari yokunze kwenyika yese wakakokota wakapedza nokuzvipa mari yokutekaira nokubuda kwawaita wachitenderera pasi rese. Ipapa pokare kwai kambani dzakadai seEthiopia Airlines kwai dzatorambidza kutoti wanhu kuMalawi wakone kugotenga matikiti awo nokuda kwokuti wari kuzotadza kuboya mari dzavo pawanenge wakudzidapo. Ukaona zvadandi zvaita kunyangariwa chaiko. Hino ticharamba takaringa kuti ikonomi iyi wachaikona chere kana kuti wachaita zvokudini iwo wachakwera. Kambani yoLafarge kuFrance kwai yagonziyo ichagopuwa mhosva yokugobatsira nokupa mari kuboka romatororo roISIS pawainge wari kuita zvawaita kuSyria. Aidi pakaita kunyangariwa kana pakadandi ticharamba takaisa dziso ikweyo tichigoringa kuti zvinenge zvipera sei. Peno iyo Lafarge ingandopuwa choupenzi chinogona kuipfikitsa chaiko kana kutoti wakuru wayo wanogona kusungiwa. Ticharamba hedu takaringa. KuAmerica kwagoburika masoko areketiwa nowakuru wanoringa nezvinenge zvaitika panogwa ndegepo kuti kwai China Eastern Airlines yakaita kuita kugwisiwa zviri pachena chaipo nomunhu anga atoti igwisiwe. Izvi kwai zvareketiwa nozvakaburika muhune inonzi black box inochengeta zvese zvinenge zvichiitika mundege. Pakaita kunyangariwa kwai wachaiwo ndege kuregai kuita mutsepwede yakadari nokutoti muchatongiwa kudenga. Tiri ipapo zvedu mabuja aiwa kwanyasi tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.